There was a time when we preached about marrying pure women. There is a question that is made rounds among the women. And they started asking, where would the boys get virgins to marry? Mandara dzacho vakomana vanodziwana kupi? Ingaita argument iyoyo. Saka indakapindura mubvunzo iyoyo ndichiti, imi makasika mandara ngani? How many virgins did you create yourself for you to tell kuti dzakapera kana kuti dzichiriko? You understand? Yeah. So let's be careful also that we can never come up with the complications that defy the rule of God. You just have to be an obedient child of God. God is wiser than all of us combined. He will never make a mistake. When He gives the law, He has considered all the circumstances that may arise in our lives. Let's hear the next question. My question, ndeye kuti makatidzidzisa kuti as wives we must submit to our husbands. Yes. According to Ephesians chapter 5 verse 22. So chandiroda kubvunza amai ndechekuti makati isusu kana tikaenda kumabasa tinofanirwa kupa vana loti mari yese yatinenge tashanda. Handina kumbodaro. Hamuna kunyatsonzwa. But bvunzai henyu pedzesai. Saka mubvunzo wangu ndewekuti I was giving everything, and then pane mubvunzo wangu ndepekuti ndapa kudaro inozosvika pakushanda zvekuti panozosara pasina kana chinhu chokuti ndiite zvemumba kana zvimwe zvese. So pane mubvunzo wangu ndepekuti ndofanirwa kuramba ndichipa here kana kuti madzimai oye. Pastor ndabatwa. Madzimai andibata nenyaya dzawo panapa. Yeah, thank you for asking. I want to say it's very regrettable that we have realized that when we teach the word of God, the women are the ones who fail to understand the most. When whatever is taught, especially those things that affect them, they fail to understand what is actually taught. And so they become sometimes cornered, not by what was taught, but what they think was taught. And sometimes they end up making conclusions that are very, very extreme to what was the message. Well, we teach the word of God to communicate order among God's people, which is founded in Scripture. The proper understanding to this matter, my dear brethren, Sally, is that the position of a wife in the family is that of government. You execute government on behalf of the head of state, the Lord, which is the husband. So the husband is the lawgiver, but the wife is the communicator of that law, the executor of that law. And this is why the Bible says Sarah called Abraham Lord. The word Lord, it means master. The word Lord, it means teacher. The word Lord, it means instructor. So Sarah was instructed by Abraham on how things must be done. Concerning the issue of working women who are in marriage, the first thing is this teaching is coming from God.
The family is one. There are not two families. The family is made up of the man and the woman. And when you go to work, you are not working for yourself. There is no more yourself. There is no myself. There is no me. There is no alone. Not anymore. There is now an us, the we, the family, the household. So when you go to work, you are working for the family. But you are not the lawgiver in the family. The husband is the lawgiver, which means you are subject to the law of the house. So the message was not saying, surrender all your money to your husband. The message was seeking to teach you to surrender everything that pertains to the running of the household to the husband. In this case, you shouldn't have a program that you are going to use your salary on. Nekuti hamuna musha. Ngatiti mawina loto izvezvi. Mune $5 million kwete rands, dollars maaccount menyu. Munotenga chi? Pinjira itinzwa. Murume wenyu ati no, musandipe mari ndairambe iri maaccount menyu. Munotenga chi? Brethren Sally. You have $5 million in your account. What do you buy? Just mention two things randomly. Okay. Ndotanga kutenga stand. Ndozotenga imba. You are not a married woman. I'm very sorry to tell you this. Mazwa mataura, mazwa joki. Ase mukadzi wemunhu. I'm not saying you are a jockey, but I'm teaching you the word of God. And I have to be as blunt as possible. I know you are very honest and you want to know. But I'm also answering every woman who is going to have the same question. And this is what Pastor said when he was introducing the message. We want you to know. Do you know to know go siri lazy? Ugotaura senyope, iwo siri nyope. I don't want you to misquote what I said. In language yemuna asiri mukadzi wemunhu. Stand yamunotenga inonogarani. Mati munotenga stand. Diana anogara stand iko. Family. She doesn't have a family. Brother Sally, you have no family. You are actually a component of a man's family. Did you understand this? Number one, family. Brethren Sally bought a stand. She won a lotto. She decided to buy a stand. And then one day she says, they didn't take a stand. She has proved that she is not a wife. Vavakangojegerawo pane mumwe murume vakamirira kuti zvichafamba sei. Because chekutanga ndechekuti stand haisisiri yefamily yavo. Ndo chekutanga. Vatobuda mufamily nekutotenga stand vabuda mufamily. Sokuti murume uyo kana akakwana akutofanira kuti chiende zvenyu kustand kwenyu. Chindisiyai pano nditsvage mudzimai anoda kugara neni. Chechipiri ndechekuti kwamatengera stand imimi kana matengera mukadoma kana matengera mugweru matotamisa murume imimi. Murume akufanira kutama kwaari kugara akunogara kwamakachuza imimi. Achiri murume here kana akatamiswa nemukadzi atoo mwana. Muri kuona maproblems acho. So the normal thing for you to do, Brethren Sally, is to say, Daddy, tawina loto. Kwete kuti ndawina loto. Because kuti mutozotamba loto ka kunge mabvumidzwa. Inogona kutoita mhosva kuti makatanga njuga rini. Inde ndiri kubasa imi muchitamba njuga pamusha panapa.
inenge isisiri kunzi loto manje, inenge yakunzi njuga. Nekuti njuga zvechokwadi hadzina hadzo kushata, asi hadzidi kuti unyanye kuzitamba stereki. Right. Tawina loto dedi, mari yacho iri papa. Saka kusarenda kwenyu mari hakusi kuvapa baba mari iyi mumaoko mavo, but kuvapa simba rekutaura kuti mari iyi yoshanda sei. Ndo pane nyaya. To give the men a say. To give a man a say in the money that you have earned. Mazvinzwisisa? Kureva kuti mukadzi akanga awana basa, anofanirwa kuti kumurume, iyi ndo pay and ndichipiwa iyi, ameno kuti munofunga kuti tingairongere sei mari iyi. Murume oti, imi manga mafunga kuita sei, andimi baba. Murume oronga kuti mari yenyu zvairi 10,000 rands. Imi pamwedzi mungade kushandisa mari yekufamba muchienda kubasa nezvimwewo zvamunoda semunhukadzi. Ndikawana 5,000 zvinondikwanira. Alright. Saka iyi 5,000 inenge yasara iyi tochiita sei? Meno baba mwana, inda anjifunga kuti sezvo tisina pekugara, ngatitsvagei pekubhadhara stand michana. Ngatiitei zvakati towedzera neyenyu. Murume oti ayo, ndomba munoma hamuna TV yakanaka. Saka ndikatambira imukatambira tichabatanidza mari totenga TV. Murume ari kuronga pamusoro pemari yenyu imimi. Mukaronga pamusoro pemari yamashanda, hamusi mukadzi wemunhu. But ina handizive kuti chinonetsa chii panyaya iyi. Kozi kana uchida kushanda stereki, uchida kuti mari igare iri mumaoko mako stereki, unofanira kungogara wega. Murume unomudii kana wakadaro. Because kubasa kwamuri kuenda, brethren sali, kubasa kwamuri kuenda, murume wenyu anotori neportion yeubaba hwake hwaakasarenda kwamuri musi waakakutenjerai kushanda. Mazvinzwa? Basa rababa rekuve authority mumba i100% authority. Hapana kana 1% inoshayiwa kuna amai. The man is 100% the head of the family. You cited Ephesians chapter 5. The Bible says the husband is the head of the church, as Christ of the wife, as much as Christ is the head of the church. Yes. If we say no, we must be 40-60 or 50-50. That must also first apply spiritually. To say Christ is 60% the head of the church. Authority inogovanwa 60-40 pakati pa Christ ne church. Kuti zvi-apply pakati pemurume nemukadzi, zvinofanira kutanga zviriko kuna Kristu ne church. But hazvimeki sense manje kuti Christ ndiye musoro, but musoro to the tune of 60%. Mukadzi musoro to the tune of 40%. Kozi ukatarisa muviri uno, haugone kuti body ine i40% yemusoro. Zvinoita here? Kwakutorwara handiti? Because Isha achitaura pa Ephesians 5 akashandisa anatomy yebody yemunhu. Akati Kristu ndiye musoro, chechi muviri. Saka musoro i100% musoro. Pabhodhi hapana component yemusoro yakambobvira yakauya ipapo. Zvabuda pachena handiti? So the natural place for the woman is the home. This is what we fail to understand. Ndinoziva kuti ndinotori nevakadzi vasisandide nenyaya iyi. Ndinokukurudzirai kuti murambe makadaro. Rambai makandivenga. Nekuti Mwari ndiye akataura nyaya dzandiri kutaura idzi. Hatisi kuzombokunyengetedzai. Tichakutaurirai chokwadi chaMwari. Kana muchida kuenda kudenga, mototenda zvatiri kukuparidzirai. Mukawana munhu anokuparidzirai zvinopesana nezvandinokuparidzirai,
Ngavakatukwa munhu iye. The natural place for a woman is home, not the kitchen. No. Home is bigger than the kitchen. It addresses every room, every square inch of the home place. The natural place for a woman is home. You are supposed to be a home builder, a home keeper. Do basa renyu. Murume paanobva kubasa is a hunter kubva kusango. This is what men used to do, either in the farm fields or in the bush, hunting for food. That moment yaanosvika pamba, anenge aine maronda, anenge aine mafeso anenge amubaya, anenge aine nzara. Nzara dzemurume dziri mu3 mumipanda. Pane nzara yemukitchen, pane nzara yemulounge, pane nzara yemubedroom. Nzara idzi dzese dziri 3 ndedzakwe iwewe kuti udzigadzirise. Ukanga usipo iwewe ainadzo dziri 3, une dzimwe nzara dzauchasacrifice kuti idzo unozozvionera. Ndangosarwa nenyaya yekukitchen chete ndoya yandichakwanisa kukubatsira nayo. So ndikukutaurirai munomu kuti ndinozviziva kuti upenyu hwakaoma. Ndinozviziva kuti pei dzaana baba dziri kutadza kukwana. Uye zvakanaka zvachose kuti mukawanawo kubatsirana muimprove life yenyu. Asi hazvisirizvo zvakarayirwa naMwari. Munorerutsira vana baba nekuti paanoshayiwa mari yekuendesa vana kuchikoro, mari dzekombi dzekuenda kuchikoro, mukadzi anenge achiuyawo nekamwe kamari. Dzimwe nguva murume haana kupuwa pei kubasa, ye mukadzi ndo ichabhadhara rendi. Kubatsirana kwakanaka ikoko. Asi handizvo zvakadhizainwa naMwari. Zvakaremara izvozvo. Handizvo. Some of you men, if you were to go to your wife's workplace and you watch how she is tossed all day round by a disrespectful superior at work, he will not allow her to go back to work tomorrow. Because a woman has been given one man to be in charge, in authority over her life. That is her husband. The moment she has another man to call sir, she now has more than one man to answer to. And this is why working women, when they come home, they don't want to submit to their husbands because they are tired of submitting. They are tired of submitting. She has been tossed around all day long. Go that side, you stupid woman. She comes back home to rest. She sees a tall man like me who is asking for a hot meal. She's tired. We are going to end up with a complaint. Women don't want to submit. But we are forgetting that we are the people who have appointed them lords throughout the whole day. So this woman has 2 lords, the day lord and the night lord. Mwari ngatibatsire munhu waMwari. Inini hangu handidi kukunyeperai. Ndo zvinhu zvandakaudzwa naMwari kudhara ndikatozviziva kuti hazviite. Zvekuti mai Chiwenga vaizviziva kuti she is not going to be employed by anyone. We had already started some businesses.
and she was going to work in those businesses for that same reason. Anonoka pa office so, pa boss, obvanzi come in. Achigara pa chair kuti akumbire off. Obvanzi, you are looking so beautiful today. Zvaudzwa na manager izvo. Makusena achibuda kuya kubasa. Hana kuzvudzwa na baba. Kufunga kwakwe iwewe. Anofunge nezvalodi vari kumba. Ava ndo varume majaya. Hakuna mpurwa wandogara nawo. Takarorwa nempurwa. Azive zvakanaka. Hi, Mrs. So and so, you are so smartly dressed. That dress is immaculate. And make no mistake about it. Some of those managers are simply complimenting. They are satisfied with their wives. They are not womanizers. They are just complimenting. Not all of them are bad, by the way. Yeah, not all men are bad. Some men have proper reasons why they want to be faithful to their own wives. Some are dogs, but not all are dogs. Now, the woman comes back home to the monitor lizard. I'm using this to just make a graphic illustration. Arikuya kushasha iya yekuti mukadzi achingopinda anobvanzi ndikushawa kepi yangu yeblack. Ndakakutaura kuti makepi angu ngaiswe musherefu yepamusoro. Asati ambogara pasi. Iye zvane stress pane zvinhu zvaitika kubasa zvikutomushungurudza. Ada ambogarawo pasofa kana for 30 minutes ombotura befu because kubasa hakusi kumovie house, hakusi kukasino, hakusi vacation, kubasa aswera achishanda. But kumba kubasa futi. And this is the problem. Our women have forgotten that home is their workplace. It's a home, but it's also a workplace. When the man sees you, she sees the worker of the house. You must feed him. You must iron his clothes. You must make the bed. You must tidy the house. You must wash the children. You must clean everything is your job. And when he asks you to do your job, you are now using your work as an excuse. I'm so tired. Then why are you here? Pano pamba panapa mavingei. Kana musingade kuita basa renyu. Tisa mvura ndakaneta. Ndoda kupfeka sheti yangu yekaki mangwana ndakaneta. Ndine nzara ndakaneta. Saka pamba panapa muri kuitei. Makavingei. So we are going to read the scriptures, brother and sister, to show you that the right place for a woman is not the place of employment. According to the design. You must be in the house, taking care of the house. Let us go into 1 Peter chapter 3. Likewise, you wives, be in subjection to your own husbands. Yes. That if any obey not the word, Yes. they also may without the word be won by the conversation of the wives. Yes. While they behold your chaste conversation coupled with fear, Yes. whose adorning let it not be that outward adorning of plaiting the hair, Yes. and of wearing of gold, Yes. or of putting on of apparel. Yes. But let it be the hidden man of the heart, in that which is not corruptible, even the ornament of a meek and quiet spirit, Yes. which is in the sight of God of great price. Yes. For after this manner in the old time, the holy women also, who trusted in God, adorned themselves, being
in subjection unto their own husbands, even as Sarah obeyed Abraham, calling him Lord, whose daughters you are, as long as you do well and are not afraid with any amazement. Even as Sarah obeyed Abraham. Yes. So we always talk about being in subjection to your husbands. But do you know that God expects the woman to obey her husband? Now, you can't obey someone if you are equal, can you? Men and women are not equal in their marriage. That's a message from the pit of hell. But I want us to look at Titus chapter 2 from verse 3. That's where we are going to find out what is the proper role of women in the society. For we ourselves also were sometimes... Titus chapter 2 verse 3. They urged the women likewise that women they should do what? That they be in behavior as becomes holiness, not false accusers, not given to much wine, good teachers of good things, that they may teach the young women to be sober. The young women should be taught to be sober. To love their husbands. The young women should be taught to go to work. No. The young women should be taught to be sober. Yes. To love their... And to do what? To love their children. Pane kuenda kubasa. Younger women, number one, your job is love your husband. Sober. Love your children. Yes. Yes. To be discreet. To be quiet and live a peaceful and quiet life. Chaste. To be well behaved. Keep us at home. You must keep us at home. Not padzokoro dzetese madzimai oye. Ngatiitedzere tese together go. Minds go vesi. Keep us at home. Keep us at home. Keep us at home. This is your place, madam. Keep us at home. Izvo kumuka makusenzeni izvo akutobata kahandbag. Hazvisiri izvo zvamakadesignwa naMwari kuti muite. And this is why our societies are degenerating into disorderliness, violence, crime, chaos, unruly and misbehaving children. It's because there is no one at home to raise children. The mother is always out of the house. She is looking for money. And our children have nobody to raise them. So if you are a working woman right now, you are only doing two things to your children. You gave birth to her and you are providing food to her. You are not raising that child. Raising a child and feeding a child are two different things. Havana ari kuvarera. Usaka uchiona kuti ukati kumwana siya zvauri kuita izvo, anozosiya after 20 minutes. Pedzisira wakuda kutomusimudzira mugoti kuti ndokurova. Haazvizive kuti une authority, hauna nguva nevana, unogara usipo. Tiri kuuraya future yenyika nekuti vana vasina kurerwa ndo mabhinya emangwana. Kanomiti saka ine 15 years. Hakazvizive kuti unogona kudzora nyama yako. Kunyange kakuudza kuti ndakuda mukadzi, unogona kuidzora. Zvinouraya ramangwana revana vangu.